Zvamamchiona tichitenda wamambo uyu ari kuziva izvozvi iye upenyu akagadzirwa upenyu Mwari vamutungamirira asi akugadzira hwaro hwevana vake. Anohugadzira sei? Anohugadzira nekuti iye anozvisabhumita kuna baba vake semwana. Kana iye azvisabhumita uku nevana vake uku vawana rugare. Rugare rwacho rwashandwa naiye. Nemiwo musafurirwe nemadzimai kusvika pakuti hamuzorangarira baba. Iye zvino takuenda tichaonani, takuenda kumakrisimasi kunodiwa mbeu, kunodiwa kana kai, wanai kamwe kamunodi kamunoita. Ndo pamaiona paya medhomandeya vachidzidzisa vachiti dzidzisai vana kuti kana maakuenda kumahoride iwe paunonopa amai vako kana baba vako mari, vana vako vese wovapa iwe 2 cents unonopa gogo, iwe 2 cents unonopa sekuru. Amen, amen, amen. Right. Saka mukukura kwake achangokura achiziva kuti kana ndakuenda kumusha nyangwe baba vake vakamubereka vakazofa asi achazviziva kuti sekuru vanopiwa ichi, mbuya vanopiwa ichi. Izvozvo aita izvozvo mwana uyu akukomborerwa, haisiri nhau yako, akukomborerwa naMwari nekuti ava pavakutenda vakuita kuti mwana akomborerwe. Amen, amen, amen. Saka izvozvo zvinhu zvinoita sezvinhu zviduku asi zvine basa. Izvo zvitakuenda kumakrisimasi hatina kumboti mari haimbodiwi, mari yemubereki haiwande. Hakuna mubereki anoda mari yako, mubereki anoda iwe. Upenyu hwako ndo unodiwa nemubereki wako. Usambofa wakaona kana ukatoona adhimanda ari kudhimanda nekuti wakasununguka, asi mubereki chaanoda kuti iwe huya uri mupenyu. Ukatouya usina mari yebhazi anokupa mari yekudzokera. Amen, amen. Kuroti haasi kuda mari yako, anoda iwe. Saka ngatidzidze kuenda zvimwe zvichoni. Uchoni hwatanga taita rwendo rwunotomboenda. Amen. Wana amai vatigere nava ngatichimbovasunungura iwo vamboendawo vambonodyarawo nana baba edu kunyange tisina mastendi ikoko, vambonodyara kwezvo zvonze vakauya. Ndaona ani kwavo vakauya maiguru variko vachifaraka vakabereka vana vachishushudzira imi muchimona bhodho, vachishushudzira imi muchimhanya-mhanyawo nei. Kana maendako morega unoti kwindi kuratidza kuti ndabuyiswa kuno ndisingade. Amen, momhanya-mhanyawo munhu achimhanya-mhanya achiti akadaiwo akaona vachidai, iwe unongoziva kuti mabasa avanofarira baba namai ndapi. Mobata iwayo motendwa. Nyange ukati ndakudzokera kuvana vechikoro vanoti chimhanyai kuchikoro, vanoziva kuti akasiya agadzira. Nokana yangu nhau kuti mumba umo huku iyi yakuda kukandirira umo yashaya pekupinda iyo mune muroora havete 11 yachaya huku yakuda kukandirira. Haana akakuvaka pakavakwa naamwe ipapo ndo paanongouya achidya mari yake nemhuka. Havataurira nezvekuvaka nemurume, havataurira zvekukanya chitini, asi kudya machipisi. Akoziva kuti zvinouraya, zvinopa kenza, zvinopa zvirwere. Ndiani? Mukanwa bedzi kukara hapana imwe, hapana kana chimwe chinozikanwa. Kudya zvinokonzeresa nyama mbishi nekugocha mirawo kwazvo. Kune mumwe ndakazonzwa achinzi enda unocheka-cheka chibhirifikesi chako chawaizadza nenyama uchigosha pamahushu. Unenge uchiti kana wanotambira mari usati waenda kumba wotambanza nyama pabhurai yemahushu usati waenda wodya, asi yozopera wakumbira chipanera unoti chipanera maigoche nyama muchitiseka naunitora pabhurai, unotora chipanera pabhurai. Ameni.